Saka sindakamuronda muti tsvaira mumba. Kubva aramba bvaenda kuna mai wangu inini. Agara namai wangu. Vasvika zvikanzi mbuya. Inini munhu munoti mai William. Asi mama wangu. Asimbori mama wangu. Imi makangomupa ndouti hazvari. Zvikanzi sei wadaro zvikanzi kamuroere kacho soka inini makangomupawo kuti hazvari kusei asina kuita umwe mwana ndiwigo kutariana indida saka ainditi akadai ziso so aikudai mushipi momo muitalian akadai ziso so ini ndakapedzera manati kuti uyarege kuona akadai so ininobva ndadai so saka uyu manje akazozona kuti pane sami bati siye chikafu ngatiende kuanother bay iye isi vatasvika vatagara iye vayabva agara uyu bva azona kuti munhu uyu kawe arikuda mhomsi yangu anakonfisa momi indanda kutomudawo sekuna ingotiteerera pese akati chiafrican woman sama mine makore mangani baba last year this is last year saima makutomuda muitalieni ndakumbirisa kune mhuri yeZimbabwe not necessarily kuti pabumudzo chete kune all my institutions Mwari akatigonesa ndandine tarisiro kuti ndisandadzokera nechando chiri kuuya ichi ndikambondotsvaga kana magumbezi woti kana chi ndomboendesa even because apa ndinoda kunyanya kuita center pane nyaya yekuti giving back to the community because inini I was born and bred je muchitungwiza so next port of call yangu ndandofunga maybe chitungwiza general hospital tomboendesawo zvekungoti vanhu vaone kudziirwa nechi nemapictures mamwe atiringoona anenge achicirculata kuti zvinhu zvinorwadza munhu patient akarara pasi asina chekufuga so wagwan my name is DJ Sparks tiri panapa pachivhitivhiti patelevision isina maside effect patinoita ngwavhiridzo netsvakiridzo tiri pa-uncensored podcast patichikurukura zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nozora nhasi I'm very happy because ndina mama Wigo ndina muparend Wigo pane nyaya iri very interesting saka ndatichikurukure nezvayo timbonzwisise because chinjiri fani panyaya yavo ndechekuti zvoni mwana ndiye muparend saka mwana ndiye muparend hanzi ndindakabhadharira mama school fees kuti watangoita se watange kugona kunodzidza saka mama ndo parent ndiye mwana saka nyaya iri very trick plus pane nyaya iri interesting pamaitiro avanoita nemashandiro avanoita vane macharity works avari kuita saka tichida kunzwisisa zvakawanda wanda zvamuchanzwisisa panapa saka nachongo sina data kana data rako ringe rakupera gara waita se wajusa up because pane zvakawanda zvatichakurukura muzora nhasi saka ndichatanga nekuintrodusa muparent tatanga nekuintroduce muparend muri sei aiwa tiri bobo uri sei upenyu aiwa upenyu uri kufara bobo zvese bobo aiwa one time amuna kana prayer request aiwa no pressure zero kana muri boss kuti amuna prayer request it's okay boss ndoda kuenda kuIsrael next week yo saka ndauti kana mchinge mine zvikunetsa ndika ndomungondipa ndongotakura ndodosiya aiwa pressure zero mama Wigo welcome to the show aiwa ndiri kufara uri sei upenyu iye zvinezvi hwakunaka ndanyama yacho yawandisei kudya alright ndakuya kwakaita muparenda wangu uchangusuka masosi iye achibika alright anyama izere alright amusikana kana kutsvukirira ndikuzvona kuti mukuglowa born 1952 now 73 years alright gona kugeza uku hamuna tororwa kutoregera here wanagona tongororwa form birth handisiyani nayo amusiyani nayo handiti 3 times a day ndichigeza chaiko chaiko amuona kana muparendi anotosara pasi
pamunogeza ka2 ka3 munemuchizama kuita sei munomuda kuti raita sei ganda kuti rigare riri mucondition alright semunhu anombogara mumusha kuti unyatse kuonekera kuti apa pachiri kudyiwa sadza apa alright asi munombogara mumusha ndo nguva zhinji kumusha kwenyu ndekupi kutanda uku kuminda mirefu kuvillage 20 kuchinhenga alright aiwa I think tisataita kumberimberi ndika timbonzwe kashort background kuti anombonzi mama Wigo ndiani tositanga idi kubvunza mubvunzo yangu yandinayo kuwanda naika inini ndindonzi Moms Wigo alright waWigo alright kwakabva kuti Moms Wigo inini ndakazvara mwana 1 alright saka paaikura aiva nemisikanzwa yakawandisa alright paikura neshamwari aisagona kuti mama alright aingoti moms ndoti we saka inini paingoti moms ndaiva ndasekerera kuti moms ndaibva ndasekerera saka pakabva pangoramba pangokura kuti moms Wigo moms waWigo kana kamwana kati kanoti moms Wigo zvobo zvatondinetsa kona igogo kuimama kuzoita mwana 1 sei chii chakaitika kuti muite mwana 1 panakaita mwana 1 uyu kauyu mimba yakangobata ndokumuzvara ndamuzvara manje gogo but makangoti mimba yakangobata mutanga makaita mimba nemistake zvakaizofamba sei yakaitika mimba yainetsa kubata alright saka taimbofamba tichipiwo mishonga yekuti pamwe zvinodai ndobva yazobata alright ndokwakuchizvara iye Wigo kungomuzvara kwandakamuita ndaitodawa na 12 saka uyu manje kukuzvara kwandakamuita kudati mimba pano kubva zvarampa iye manje akukura manje dambudziko manje rakazondinetsa zvikanzi nemisikanzwa yake yaita ndairowa saka musi ndakamurowa ndamuti tsvaira mumba kubva aramba bvaenda kuna mai wangu inini aigara namai wangu vasvika zvikanzi mbuya inini munhu munoti mai William haasi mama wangu haasi tombori mama wangu imi makangomupa ndouti hazvari zvikanzi sei wadaro zvikanzi kamuroere kacho soka inini makangomupawo kuti hazvari kusei asina kuita umwe mwana ndiwigo zvikanzi alright kugara nekugara mira uchazoona kuti ndiwo mai wako asi ndiri kutaura ndema zvokutoti zvaitomunetsa kuti sei asina umwe mwana masisters angu nemama yangu 60 waizvara vana vakawanda aingoona ndisina mwana saka mai abva wazonditaurira ndaenda zvandozviri kuti ndikati alright saka apa dzauda school fees manje bva dzauya zvikanzi mama ndida school fees moms ndida school fees ndikati ina handisi mai wako baini vadzaona kutete wanhu wakaita makuwa ndikati handisiri mai wako ende ndobvunza school fees kuna mai wako chaiwo unoti inini handisi mai wako ini ndiri kukutrena basa kuti uite munhu ndofuma ndakafa basa rozodzidziswa nani anzi kutauro kwechikomana sori henyu handitanise mwana wandabva ndati hebu ndozvatinoitana izvozvo alright ndomakurira acho ko naiwigo koyewo izvi zvongwa zvitora angakura sewigo anga ari mugrade 5 Wigo ainotambika zvinowanika mukufamba kana kubhuruwa irigo alright mubvunzo wangu haudi wiga haripo wangaone kuti zvoni alright saka wigo chimoti pashokaaadete zvedu ayabo hatina nigiriki nemasigrets zvimwe zvinoenda kure zvimwe zvezvi zvitoripo izvozvo ndizvozvo ukatongona Moms Wigo waona Wigo ukaona Wigo waona Moms ko baba wawigo vari kupi baba Wigo wakashayika alright ndiwo murume mumwe chitanga minayo iwawo alright aiwa I think ndabva ndanzwisisa nemubvunzo wangu ngandichibva ndausire ipapa alright ko Wigo chimotipa yakashoti background kenyu kuti anombonzi Wigo ndiani tichizofambirana netime yedu izvo sinombozi mafoni ngadzini
aiwa no problem chimotupenyu kashoti background kangari mama tichise ndachibvunza kashoti background anonzi Wigo ndiani so that vanhu vanofambirana netime. Alright. Anonzi Wigo ndi William Mahlunge. Alright. Anova zairi gondo ramai William. Ndakakura ndakanyanya kuchengetwa nambuya wangu. Mai vamai William. Alright. The funny part of it as well. Hanya dzacho dzakawandisa. Ndatokura ini ndichifunga kuti Gogazi ndo moms. Alright. Saka pane mumwe musi pakazoitika kamuka function padeni. Alright. Sikanzi unoona wana namai guru chichi. Vamwe vari kuenda vari kuti mama waona. Ini ndiri kuti chi mama kuna Gogazi. Wakabvaruka kuseka. Sikanzi ukaita moms wakakura kudai so iwewe. So hanya dzacho dzakangowanda. So ndakadaro ndingori mwana wani sekudaro. Mazita ndine mazita akawanda emadonhorirwa. Taimbowawo kubhora kuchichi unongozazana boys. So mazita anowanda amwewo ndo ane Shumbazi Wedu akawandisa mazita acho. But nairo Wigo. So but mazwano rakanyanya kutenderera zvaizvinezvi ndiye muparend Wigo. Because muparend Wigo yakazouya ndikati mazuva ndakanyanya kubhadhara ndazobhadharira moms kuti vaende kuchikoro kundoita chirungu. Chinosvisvina muchachinzwa chichabuda zvacho. Saka chichakazoitika nemuzofunga chirungu maida kuchishandisa chirungu. Nyaya yainetsa nenyaya yemuparendo wangu uyu. Inini kuti aende kuchikoro ndaimuisa pakona. Aida kuzokutiza saka ndaimuisa pakona. Ari kuCranbourne aita misikanzwa matichers achinetsa avaitaura kune matichers kuti moms yangu inoshanda kuUK. Adaro kuti moms yangu inoshanda kuUK. Handiti muruzvinzwaka. Saka ripoti payaiuya semunhu ndaigara kupi kumusha. Ripoti payaiuya yaibva Wiga bvatsemura. Saka mumwe musi manje akairasa ndakagara postman vaandigashidza report. Ndione zvirutarwa nereport hazvisi kuita baizvi. Pandakaenda kuCranbourne ndakasvika nditi wediweka school fees iri ndinetsa kutsvaka chikoro chinodhura. Cranbourne chachiri chewarungu. Imimi zvomoita munhu uyu kamuise pakona bhopwendi yangu nechitupa changu ichi. Vandaita kunyora kuti munhu yakanonoka kuuya kuchikoro kana akanonoka kuuya mulesson rovai munhu semunhu musiye musoro chete. Saka inini mumaitire ndete ndichimuisa pakona chikuti adzidze. Pamwe zvaingova zviri musoro make ndobva azongoti moms pane zvandoda kuti muzoita asi zvinoda chirungu chenyu chamakaita ichi chinoda kusimudzirwa. Ndobva abhadhara asi ndasingadi kuenda kuchikoro. Chirungu chefoma chegrade 7 chefom 2 chefom 2 ndocha ndakabuda neshona nebhaibheri papasina chirungu. Zvikanzaka imimi chinyora ende mundodzidze chirungu. Ndikati aure ndakangobvumira zvikanzi you must go to school. Saka ini ndakakasika kuwainda brain dzavo ndikati zvandaimuita zvandizvadawo ndiita. Ndikati okay you can pay ndokubhadhara. Tengerwa zvese mabhuku secha zvese Zuze apedza ndini I was the oldest woman Chembere wechidiki wese waitoti ko Naimi ko arupa nechireko Chembere Naimi ko chirungu chida kuzoshandiswa kupi. Chirungu chaida kuzoti kana tazofamba kana lese kuUK kwaizodiwa visa chichichi. Saka yaingoda chirungu taedze nepaanogona kuti inini kana ndakuapply mavisa zvizorege kundinetsa. Saka makabva matanga kuenda kuchikoro. Matanga kuenda kuchikoro ndaitoendeswa nemota. Saka ndaenda pamberi stereki ndichiteerera zvikaita dhipi manje handichazvinzwisa. Uyu Zuzi aingesa kuona kuti izvi zvadzama izvi. Aingoti gogo munofana ndimusumudze ruoko motaura zvamunoimaona ndona mavhizi enyu kuti muri kusvika papi. Ndaisumudza tazenge tazondidzamira zvimweni zvaiitwa zvacho. Vandabuda pabreak ndobva ndatiza uyo kupinda mutaundi wamwadzokera manje zvikanzi naZuzi imi
munhu angari papaenda kupi zvikanzi hatisi kumuona semunhu afunzira kuti munhu arasika ndokufonera uyu ku-UK iwe momzi yako hapasisina hatisi kuiona kasika kuti tone ndatoshaya tari kupi uyu ndobva andibata ndatomutaundi ndada kutenda pamabhazi ekuenda kuchitungisa muri kupi ndikaenda kumabhazi kukwenda zvichichana ndikati chikoro chavo zvikanzi kasika kudzoka handina mari yekutambisa zvikaoda kuwirirana neni uchida mari yeapukipi dzokera nekuda mari manje ndandoda mari ndadzokera futi kuchikoro ndakazosvika vamwe watendapo saka kirasi yese pandakangopinda dzakataiwa watanga kuseka wese zvikanzi naticha where have you been ngandanda kutiza zvikanzi nonono chikoro hachitizwi munongoita stadium makangonyarara makakola down kandiroenda kandirodzoka kandi ndoyawaindiita we ndonyaya ndakaendeserwa kuchikoro asi zvimwezvo ndaibata wezvo zvechirungu zvechokwadi chirunguka yakazonzi muse exam tamira manje saka waiti ukapinda muexam yanzi yetalking murunzwa here yekutaura yetalking zvikanzi after that yekunyora zvikanzi titi nyora composition the day you never forget chirungu chakabuda makanyora kuti chiko mati makanyora kuti chii ndakanyora the day you never forget ndakatanga kuenda kuchikoro ita form 1 nemuwanirwa akaitwa nzvimbo kuSt Peters ndichinyora chaibuda chirungu haikwanazvotipeka tumabhichana tumanzwisa chacho the day I'm never forget mukati wandivhundisira chinotiza asi dai mudhara pamaendesa momzi kuchikoro maida kutirai kuti zviita sei no because apa ndachida kuti wagara wari musystem plus never know kandi tinoda kuti wambopota wachimbofly plus to be honest zvazvo apa dandine inini ndogara ndaine tumaprogram twangu mubrain so ndaida kuti ndatogara ndatogadzira ka Mother's Day like last year because I took it to cruise ship Italy, Spain and France. Yes. So for Mother's Day. Yes. I want to story wega. So those zvimwe zvacho zvekuti ndaida kuti vangogara vachienda chirume. Mara handina but I'm rich in mind. Oyo. Tatanga muparendi wangu yuko. Anondida zvokuti kana ndakarara soka. Andinoisa kuti ya mwana uyu anondida. Muparendi uyu. First time ndasenda mbokwira ndege. Alright. Mother's Day ndakaenda kuVix Falls. Alright. Taenda kuVix Falls takaenda nendege. Nana tete inini manje ndiri munhu ndakangwara manje ndakangwara saka inini ndakada kuti inini ndoda kuzobvunza kuti ine chimudrive here vanhu vese vakadzika bva ndasara ndikati mapiroti achanga ari 1 2 3 vari 3 iyenge chirohwa nemukadzi anga chirohwa wacho uyu mene captain anga ari kusaidhi mumwe wacho ndipo ndakati ndazopedzana ndikati inini ndanonoka kudzika ndoda kumbobvunza inini ndomboona pane chimudrive chendege alright zvikanzi asweberei padhuze tetirudha wanga waripo zvikanzi ndege haina chimudrive asi tinooperator ipapa ndipo tinooperator saka manga muchioperaterwa neuyu pandamubvunza mutupo wake ndakutoukanganwa nditsike ndiwangu uchiita zvesizvi kubvedzike kubveta sei ndiwe zvikanzi ndini ndikati wakaita dhigirii reiko iwewe ndebva atanga kuseka zvavo ndazoratidzwa masisitemu achekumberi ndokubva tadzika tazopedza futi tadzika manje musi takanzi nhasi tiri kurara mubhoti. It was my first time. yaimi Mother's Day yakaendwa yekuKaribe taenda yekuKaribe manje zvikanzi wamwe wakati tine mashawi inini ndozobata ini ndakati ini handina mbuya kana tete anonditera zvasangana imo mumvura vatse nemvura mese imomo ndobva ndasvika kakutya kaya kabva kauya inini ndobva ndati ndinokumbira kubvunza vanosenza mubhoti imomo bva wakanyisa kuuya rari rombe imi
icho mutumba wechinhu ichi chakagara mumvura sei chisinganyuri. Ndakutya kuzofa. Zvikanzi we have got a good question. Gogo mune mubvunzo. Hanzi muri kuona magariro akaita ishi iyeye bhotiri kaita. Pasapa mavhiri acho aya ane vacuum. Vacuum ndiyo inoita kuti irege kunyura. Ndikati ureiti kwatinoda kuenda kwaikabva ita misike bvayanyura munoita sei. Zvikanzi inogona kupedza 1 week isati yanyura. Saka vanhu vese vanenge vatomhanya. Saka ndandane you are rich in mind. Ndanda kunyatsoziva kuti kana dai ikaita zvimwe zvinhu toite tinoda mune wiki renyu rakanaka. Ndobva tapiwa tainzi rumu yako tatiri 2 usiku yana urara. Ndaida kunyatsa kuona cheko ndichiona imwe fishi yakaenzana neni so ichingode ichidai wakomana imi hatiza kuvharwa here. Ndada kubvunza kuti fishi yakaenzana gogo ikai ndekupu kukaripa fishi yakaenzana nemi yakaenzana neni ingode ibve yanyura so waitozoona muri murumu menyu window kascreen inenge yakadariso kunyatsa kuona ina nhamburara. But ipapo ndogona kupupura bhokozikatanga ndege chaiyoka kundokusvika kudhohwa dzanzi akangodaiso dzichiona pakaskrini so ndinamborapa tapedza iyi yekukaribai tabva tadzoka tiri kwaZuzei takazopedza manje yange iri yemakore here kana kuti yange iri chii tatabva kuMothers Day yange iri birthday vanaitirwa kuMikuzi. Keke rakareba kudenda risumga rakareba kundisvika muchiuno. Keke renyu? Keke rangu inini richitaura makore. Wakandiitira surprise. Kudati ndipe ndikati anambobvira ndapinda muMikuzi handipindi. Ndandatorwa nemumwe handipindi. Vanatsika madziro yanga ari kuUK. Watogarira kuti munhu wacho ari kuuya. Ndatsika madziro kuramba. Vakazoya munhu. Poinda wamaira mopinda muMikuzi nege. Anambobvira ndakapinda muMikuzi. Ndinongoona ndichiverenga kuti Mikuzi hotewo ndozeshasha dzekusunga mari iri dzinotoda kuitirwa dzakawarairwa vozoda kungoti izvi zvikazvi zvibude kusvika hwete akazoya konditora zvikanzi gogo imi kana munotya kupinda murift mungatipindei tese handandambora kuti murift handimudi zimasteps zvikanzi hamumukwiri vandinyengetedza vandangoona ngoti genditose munhu akadzidza vandapinda ndipo ndakaona akaita English semunhu akati ndatobva kuchikoro ndaitobva kuchikoro kuti ndaita surprise izvi zvitetezi ndokubva tazogara zvikadzigadzirisa vhisa nditi vhisa rekuenda kumaitalian uku chichi chirungu chiri kutaurwa ndobva ndosaka akandiendesa kuchikoro. Asi apa chirungu mama kuchinzwa kapa gogo apa kunyatsa kutochitaura chirungu hachidi munhu wakadai wabvunzi what is your name wati inini here ndokuti kudii apindura kamubvunzo uri kutaurwa aka what is your name. My name is Eni Mahlunge. Where do you come from? Wakanati kupi kwacho hazvinzwaro. Saka ndapedza tazopera iye akabva auya akazoona kuti munhu uyu kayo haagoni kufamba ega anotoramba kupinda mundege ndobva auya baba zvikati tiri kuenda kudamba refu hanhu atomboziva. Inini ndaitemba nekuti muparende wangu chirungu anotaura kana chisvisvine chirungu uyu ndinoita kudada unga ndini ndiri kuchitaura. Ndikati kana ndinouya zvese zvine zviri korekt hapana pandaiziva kuti ndiri kuenda mundege pfacha ndapinda akarequesta wheelchair aiziva kuti haazogona kufamba. Tapinda mundege ndege yasumuka pinda muZambia. Ndationa Zambia nemuchadenga yadzikiza yakwidza iyo yainzi Qatar Airways. Kweyo vasikana wacho zvavo wanongoregeza nemineral water avana vakadaka iwavo vasikana vangu vari mundege ndo ndinotedzera kugeza dambudziko mani kuti ndipinde mutoireti mani ndaitya kuti ndinozorambirira imomo zvikanzi nemparent you ask you can help me ndobva pedza ndikati you come in at the door zvikanzi okay when you have finished you hit the door azati ndinozoramba kuvhurika zvaitachwa kudai ndapinda handinambofarukana ndiri mutoireti ndapinda vanine baba avati avaroti
iripo ndobva ndabuda mandati asandaona zvakadai tagara chikafu chaiwa chiri mundege inini wanzi what do you want ndaikopera muparindi ndaikopera zvaanenge ataura ndopedza andege yakafamba kufamba munoona ndege kana chibhururuka ine ndomusoro memako wakambokwira ndege inokwira musoro memakore iona tumakore turi tudikidiku zvese ndaitarisa izvozvo zvikanzi munotarisa patv apo wokunotarisa pahwindo apo asi ndaida kumboona kwese ndichiona kwese yakati iri kukwidza afrika iyi yakareba afrika iyi yakananga tiri kuenda nakurara yenge ine aro yaingoti apa asi afrika iyi yakakura apa maenda kupi manje maenda kuitaly ndipo maenda kuitaly ndikataienda ndokwaitaura visa going to italy yakazoti yamanje yapedza afrika yakabveti musoro vahedhe kuda kuti kupinda mumediterranean yamusii manje ndikati zvino yakadonha kutodyiwa nemashaketi takaenda ndakazoona yakutenderuka so ini ndaona manje yakutaura kuti doha mukata is a country. Doha is a capital city. D-O-H. Yeah, man. It's a capital city. Ndakatarisa kuDoha ndiri kuona andamboita hope uyairara ndione icho chikenye paDoha rimakuseni ndikadaunzwa kuti kana yekuti jikiti iye yakadzidza yabveti jikiti zvinosiyana kama mwani idofo ivekekuchichitira ndichitarisa kudai ndione ndege idzi kuti amabhasikoro ndikati dzichiri ndege here idzokomana wani wacho neganda racho rese ndiri nemari ndokunogadzirwa oiri ikoko mafuta iye tinozoita petrol nedhizil ndopinda chikoro kasipatsi ndokwe oiri takabva tadzikiswa zvese zvatoo zvechirungu inini ndobva ndapedza ndisati ndatorwa ndikati ndinozoona mavhiri acho kuti akati zvakaita vhiri regonyeti ndo mavhiri acho anosvika ekumberi uku mavhiri kana ichiiswa fuel aiuyi kuzoiswa nebhabhu inoiswa nechitiraki chese chinodira inini handina mari but I'm rich in mind tobva taenda wokonezvo kuti tikapedza muno tozitorwa tichienda kundogindisa mapasipoti takaenda nezvimota zvakanaka hakuna dzakasakara nyuwani vanoremekedza vanhu andaiyo wane old age tobva taenda pamberi uyo anenge ari padhuze akachengeta dzembe rake dhindirwe dzokei kwautodzoka takutondoiswa tobva tadhirova netumaskuta utwo tapedza tautoiswa kugedhi redu rekuenda kuitali takangoita mahours uyo kobva tamundege yekuenda kuitali yakafamba uko handichakuzivi manje yakaenda auzoti amangwana makuseni anamborara andione manje aenda ini ndaisiti capital city of Italy it's Rome not Rome it's Rama. Alright. Pronunciation Italian yakananga yadzika payapa rwendo rwedu taenda kumashipi kundokwira shipi inini ndandingorika chingoro kari kudhonzwa nekombi kaiswa rageji kachidaiwo aiziva ndekombi kanga ari kumberi takapedza nechihubha chakafamba mota nyuwa chakafamba dzimwe nyaya dzinotoda umwe musi itawa kuti gagaga avapedze momzichitakazoita tichipedza ipapo zvine zvakabhukwa kare apo anenge achisa wakanyora so waenda kugugu wawirirane Italian nechirungu haatauri chirungu zvikandila feila ndihotera yatakarara
ndabukira asi ndikuzoti yatochinja andinobhukirwa kakaeyoba kasingle bed double yokuti kanokarara nokrosa uchimbodariso kudhila feira kudhila feira ndio tachipedza ndauda kuti gwagwagwagwagwa kobva mangwana makuseni patenda mumashipi kana uchipinda mushipi unonge uripinda kudenga nekwe zvakafanana nekudenga unonge uchipinda zvinenge zvakafanana nekudenga uchipinda takangwari kana tamushipi makanaka wakambomukwira here makaita sei munozati shipi yakakura yatakakwira isi yaipinda vanhu 7,560 maworkers 3,000 something wakaremara 2 something yakakurisa zvisingaiti ndekoti atipiwa kwekukundora kwese rumu yako izvese everything yenyange room number chimuchiri kuizi 13,183 ndo rumu yemamuri ndo rumu yangu nanasaini kuhope kwangu handiikanganu mwana uyu kwayu kana aine zvitema ngawazongomuyambutsa vachingomupinza mujerusarema mwana andionesa zvakaomarara kudhina kwekudya anga akabhuka kwekudyira kunodhura zvino magakanje nezvimwe nekamwe kapronu kafishi kane mazisisoti kakadari ndokwenyanya wenda varumwe ndikati kwandino mukuru akada kwedza akati this is an African woman ajara machips and chicken akadaidzwa ndikati regerai ndiende kune chigwikoku zaida kubafeka izvi zvekumaningiri kumadhina emasutu dzadzikati waida kumbomberawo kumachipsi kwawozinonate kubafe ikoku waita chikafu chanoda mwana akapita mama munorwara handirwari kune chikafu unonzwa chinonzi chikafu kune chikafu saka makatora chima ndikubafewo mubafe unoenda nepretika munozati ndeve musazadze one time munodzoka futi muchitora ndikati aiwa pamwe zvinozopera jino iri muitari its a port in Italy yaizofuma svika makuseni waida kupinda waipinda mumataundi wachida uyibva ndingatipinda ndichiri dofo tosiyiwa ngatitambire mushipi muno jinoa yakakuruza futi usiku ndobva tapinda mufrance macapital city yafrance is Marseille wanenge vachitaura French uku kuitaura vanenge vataura chiitalian wamwe wakapinda ngatambire muno mwana ngatambire muno mune zvese but it seems as if you are on the ground akane haiti guju haiti it seems as if you are on the ground kufamba nezvese zvirimo mekutora mari mafamasi madoctors everything nemamochari ukafoneswa pasi ndokune mochari ikoko nemabhoti zvese everything from France Marseille is a capital city ndoda kuti muende kuchikoro tera kutozviziva ndabetsumudzira ndobvaenda Spain Tarragona mutarragona vanhu vachidzika vachienda yakuruza futi usiku vakapinda muvalencia ndikati anga tichidzika ndisiri dofo takadzika kuona mutumba webhoti inoenda mumadocks muinosungirirwa aoneka uchimhanyaasimbomuzigo apa hamusisina mazuva ekuti patanga nyaya yekunzimai mutariana here pane mutariana pane mutariana indida saka ainditi akadai ziso so aikudai mushipi momo muitalian akadai ziso so ini ndakapedzera vanati kuti uyo arege kuona akadai so ini ndobva ndadai so saka uyu manje akazozona kuti pane bati siye chikafu siye chikafu ngatiende kuanother bay iye isi vatasvika vatagara iye vayabva agara uyu bva azona kuti munhu uyu kawe ari kuda mhomsi yangu ana kukonfyusa momsi
indanda kutomudawo semuna ingotiteerera pese akati chiafrican woman oyo sama mine makore mangani baba The last year. This is last year. sai mama kutomuda mitalieni ndanda kumuda ndayeka Sparks, ukaenda kumapeji awo anotonzi mai Mutariani. vagara uku nekwe aitaka dansi toso iwanadeyo akaona kuti azikona uyu ndaitarisa akatarisa iye akadai kuti I love you iye vakati I love you communication apana Communication dololo. saka kana takwena manje uyu ndakazoya kurumu kwavo momzi ndipe passport yenyu izvo handiri kuona zviri kuitika ndingazomboenda nemasuitcase vatatorwa passport nedzidzi manje abva anesa kurumu kwake zvikanzi koimimi zvemuine inonzi chii inobayiwa sefi munoise ndikandoisa passport nechitupa changu ndizonesa musefi zvino wane mari wanesa mari ndaisa passport nezvimwe tamvele ndiyatadzika kopa kwairidzwa uyu manje bvakuza vatanga kutamba Sparks, ndauti uzomboone video clip iyoyo. Alright. Apakatambwa. apa ndatamba saka iwo hawagoni kutamba inini sere ndendiri ndiani ndikaisa mabheki kudai so iwo isowo mabheki iwotamba Anonzi machi mabag, mafront. mafrandi mane mabheki ndokupinda mutauni ndokutoona taundi racho everything mapavement avo anogezwa nemameshini magwavha nemengo nemaapple zvine zvingori but hazvidyiwi angori maflowers ndo zvimwe zvakandishamisa kana vari kuda internet vanongosvika vanenge vatenga achirungu wotopedza wosvika wotora mota bhegi kana mota bhegi zvoendane ndaibvunza kuti zviri kumbofambiswa vari kuya achitora vanzi vanonge abhadhara nei tisikaibva tadzoka back munodzoka futi muchisechwa makupinda futi tazopinda manje uyu ana kutaura manje from Valencia we had to cruise 2 nights and 2 daylights ndipo ndakabva ndarasika mazuva kuti nhasi chingani yange isingachamiri yakukuruza usiku hwiri miswere miri takuenda kunonzi kuLivorno back again to Italy. Right. From Livorno handina kuzodzika nemadendere ndowazopedza back to Valencia. From Valencia zvikati ingatichiendei imwe kwire train Gaga moms. Asi pakubuda manje yakazotambika manje Sparks. Shasha manje tuma presents tuma perfume chichi yanga yangu shanzi bodzi unenge number kakadhi rangu rinenge registered shasha manje yatora ndane kushopa ndaitora ndomboba ndofunga pamwe wangu akuda kutengera Mutariani eravera hepano pakubuda zvikati igoendi pedza zvikwereti zvako zvese everything uye vati I didn't buy ini ndaunge fanika imbwa yapinda muchechi ndobva ndogadzirisa zvese kwautobuda munhu tichidzika vamwe vachipinda takazokwira train yemagetsi ndakanakirwa kuzodzika yengerisewo train zvaita yakazara uyu manje ndakabheka saka yaiti imweni chipo ikati bvumu ikauya imi bvumu ratora kutyaka ndati yekupinda inakaita head on origin dzinomhanya zvokumhanya zvezvo ikati mvumu ndabva ndararira nesaidi imwe mvumu ndararira nesaidi ndikati iwe uzokasika titidzike zvikanzi cool down momsi tinoendeswa ndobvadzidzika kuti nemasuitcase ndikati ndandange ndaisa step pasi anobva asara ari muindozoendepi kwazodzika pamwe chete ndobva taenda kuLD hotel yange yakabhukwa futi akwauzenda ikoko kwanafara takugadzira the following morning takudzokera ndipo ndakaona shamwari yangu yekuisraeri ndazwa kutaura zvekuisraeri shamwari yangu une guwa mhenorani mhene ikoko handi kunonakidzwa uyu manje anogona kutaura chirungu manje tataita communication yakanaka kwatopanana mafone number Sparks hapana chainakidze ipapo sha
ndege yange iri yenguva ndege takasvitswa pana 10 apa ndege yemanheru handi ndinosiwa ndipo ndakazoone kuisraeri shamwari yangu umu mushipu muwataura wakati ichiko meno chirungu chaite chiitarie neche ndaitaura zanzi itai kuti zvakati kodi hawanzwika chirungu chacho hachina basa asi mutauro yo ndiyo wanoita ndokatokwira ndege back again in Qatar from Qatar uyo tazobuda takusouth Africa from South Africa uyo zimu chitungwiza yes zokuti handikanga I won't forget handina mari but I'm rich in mind zokutati iwewe kana wakadzidza but ndakadzidza kudarika iwewe ndezvandakaona apa mune experience yekuona wamwene wakabvunza makaenda kupi haziko akasvika ameno tandingofamba neuyu chikudzii zvine ndinoziva taundi rega ndinenge ndapinda ndozvati nderakati nyika yacho ndeyakati city yacho ndeyakati ya saka makaendeswa kumamothers day ndiko makaendeswa chete kana pane dzimwe nzvimbo dzamakamboendeswa kuvixfors kanekukariba nekuitani right ko last time mamuri kupi iyi yabva iyi ndo yatiri kuda iyi manje akabva andifonera zvikanzi moms no ship no ndege nothing mothers day tiri kuitira pabumhudzo peoples ndaingonzwa kuti bumhudzo asi ndichigara muchitungwisa but I've never kuti gumbo rangu rakambotsika ipo asi ndaingonzwa pabumhudzo panochengetwa chembere chichichi ndipo tiri kuitira farire ndakaita yange yakapfuura yekuitari pabumhudza apa apa ndandiri kumusha nebhenzi yangu manje bhenzi yangu inonaka mune bhenzi ndine bhenzi ndakatengerwa nemuparani wangu kana chimanya haiti ayo inoti penyu yebhenzi inenge nyoka ichifamba ukaona chati kwata kudai chiruda kuovateka so handeipaningiri pabumhudza but pabhenzi apa siye vataure pabhenzi epani ndinochizomuexplainera manakire bhenzi yangu injinacho iri mukondisheni ndakandotera kuEvries Bay Namibia ndaichengeta nherera vanhu vachiti vane mari dzekutambisa dzisawana uye akazongoya zvikanzi moms ndakutengera mota ndaiona iyo bhenzi iyoyi inonaka zvisati zvakaona inoti kana ndakagara tsoka pane dzimwe mota tudi unosheka-sheka zvinei kana chichida unongo chidere uri kuenda ukasvikawo pamapurisa mupurisa anenge ari pasi unoona apa pachipande pake uri mubhenzi ndiri mubhenzi yakasumuka so ndachipedza ipopo ndikati saka uri kuuya rini zvikanzi everything I'm coming ndikati mukomana akarongeka ndizvo zvinhu zvese zvakateva asvika kwakuzomutambira azuva rekubumhudzo rasvika wataurwa amuna zvamakaona imi kana mwana wangu akamboita zvimwe nezvimwe pamamothers days ese pabumhudzo number 1 ndaishira dai wakambouyo wako hazvina mavhidhiyo here aiwa mavhidhiyo aripo mavhidhiyo takasvika ipapo ini ndakatora sister yangu nowanin'ino wangu nedzimwe chembero dzokumumaraini so ndaenda kune chembere idzodzo tasvika manesi achaimhanya nameja marere waripo neumweni meja waripo apa akanga atohaya tende yatokakwa tende yakaiswa mukati mumacheya zvese hanzi chembere dzaiva 25 manesi aiva 35 isusu saka tatiri kuaraundi kusvika 99 almost 100 saka isusu tafanira kugara isusu umwe nesi umwe neumwe aiuya nemunhu wake ini ndaneshunguda kuona kuti munhu akachemberesa kuti 107 anenge akaita sei ndakaona wakomana waifara zvimwe zvekuti munazati munhu ukapa munhu anogona kufamba chinhu haanyatsokutenda zvinoita chembere idzodzo wakagarira akazondisiririsa akauya kana airwara kana nebonde rake aramba usara mumadhomes akawaridzirwa kuti aone kuti zviri kutanga papi zvakatanga kurira
pane ainzi mutututu angari 100 nchakuti zvanzi nameja mutututu tanga but ndokomana kakainatsa ndakambona pane imwe chembere yaitamba yatouma over 100 nchakuti dzaitamba zvino dzimweni mbiri madzakurwira William kuti William ndewangu uyu ndewangu saka ndokuzopedza ndopatanga kuexplainmaunataura kuti William wangu ko imimi anzi momzigo munowana boyfriend every year aiwa padika mudhara taitamba kaka saka ini ndakangosvika ukabata ruoko kaitamba kane 104 ndioni atori nepawa kudarika inini angotanga kubva andivhese ruoko vatotadza kutenderera kamudhara kako vatenderera saka pataijaivha zvikanzi amotonditora togara tese ndikati munogona kuvhudza mumbe avatiri kutamba kanga kunosofta kamudhara zvikanzi togona zanzi mutonditore tigare tese ndakanakidzwa imi nechembere dzakandinakidza wazotanga kuzotorerwa unzi chinonzi Mother's Day rakukoshesa zuva rekupemberera rana mai wakazvara wana uyu mai wake ndiye anoitira mai wake Mother's Day gore saka ati mama hatingakwiri ndege kana kundowesta mari tichenda mari idzodzo ngatiye tidye nechembere idzi wakafara wadozvanzi aitake William aitake tautoziva chinonzi chi Mother's Day azuva iroro takafarisisa apa angatenga mapresents echembere dzacho dzese aibva ati chembere rume nechembere hadzi dzese dzakaitirwa Mother's Day yacho iyoyo takundodya chikafu chacho changa chakanaka mai yacho kwaingonzi kana wapedza dzokorodza chaitokunda chepaita chekucruise chipira chekucruise zvakada kuenderana kudai so zvakada kuenda wakabika pakabikwa pachitunguza pakabikwa ndine dambudziko ndandine imwe chembere manje yange yakagara imwe harahwa wakaisa fishi ndikati wangu wachaisirezve fishi yaingotenge iri bofu chisarudza nemukanwa so ndiye ine 107 mabhonzi achienda ndokumeno indakazoti apedza ucho ndikati pamwanozodze anotogona achitora ondoti zvikanditorera zvimwe ndaiona zvangu takanzi pfekanai naiwe munya wanzwe kufara koze ane mumwe chembere yange ine 100 chakuti dziripo chembere idzi pachitungwisapo dziripo mabumhudzapo dziripo vakafara kudodya ini ndiri shashe yekudya but ndakati izvi hazvidi kusanganiswa keke manje raibva kutsoka richisvika kuno kumazamu kwangu rimwe niriri kuku yakasvika nguva yekuyema keke ikachekwa munhu wese akadya kukasiwa 1 wachinzwa vanozoti chikafu chese marosted zvakanzi hatina chatiri kutakura zviri kusarira chembere takafara pemagames zvikanzi tinoaitisa magames ndikati ameja uyu kauikau achatiparira zvinhu zvetiri kuda vanhu tu wekutora mabhodhoro akaita raini watanga mutututu nemumwe wamhanya instead tatautora 1 achisa yakubiridzira kutora mabhodhoro 2 vanhu vese akati chembere yakapenga yautora mabhodhoro 2 ichiisa uku yapedza yeyo yekuti competition yekumwa revival wachihwina wachipiwa mari zvikanzi $10 ndozowapa iyi yake okomena kubumudzo kwakanakidza machecho nganake anotora makamera muno kwakuina sokostina navidhio anga achitora chie chinotorwa chechi chemutambo wena achimhanya achineshow ndikati zimuninja ndiye akazondinakidza manje vatanga kuedzesera zvanhu ukasvikirwa nembavha so ati muningina undobva aenda munochikika uchida iso
ukarochi iso chinonga chivhika so novatanga vati imwe chembere yakagona ndizimu ninja Zimuninja chembere. Aiwa zimuninja wedu cheche. Zimuninja wedu. Anohwina maathletics anoenda kunze kwenyika. Ndakazopedza imirani handigoni kupurana imirani ndongomuti Emran. vananga kuimba wachiimba chembere dzichinakidzwa akwakakidza voti chiko mufoni menyu music Emran handigoni kuweke kuridaidza ndangoti music alright musician ndoyekusevha kwandakaita takasvika na5 kwakanakidza kana zvimweni zvacho ndoto igotanga photoshooting achitorwa mapicture chiko nemagogo ese kwazoti mapresence meja aiti umwe naumwe ipa uchipa waifara asi dzaiti dzikapiwa chembere dzedzi vaibva vati kuna nesi endeise kudhomu kwau ndozobirwa ndozobirwa pabumudzo mamothers days pabumudzo ndakaona handizuti mwana wangu akapindwa nei kuti chembere idzodzo dzidyewo tinakidzwe pamwe chete ini ndatodzidza ini ndonyima saka ini ndatodzidzwa nenyaya yemwana wangu kupa kwakaita nemari nemuparent ini ndorima inini saka ndiri ndikaenda nebhenzi yangu ndiri kuisa kana 6 bags dzakasonwa dzechibage nenyemba ndina dhiraivha wangu anobhadhara ndodhiraivha ndosvika pabumudzo ndakuigira ichibage vadzidza chidzidzo iwo vanototi chero choinacho uya nacho hatichagoni kushanda uya nazo saka inini ndinoda kutoendawo nezvandinenge ndiinazvo ndakutokopera muparendo wangu kuti akaite egood kana akapoita ake zvese zvechemberedzi akaita zvinogara zvakadaro. Alright, aiwa toda kutenda nematsanangura amaita akanaka zingati ngati munzo wemuparend kuti ku idea yekuenda kumachembere yakabva kupi? Dzinyaya idzi dzingati chiko inini ndichingokura kana nangwe maclassmates angu kana chii ndaitopa maschool uniforms hangu ndotokumurirawo umwe school uniform plus dzekuhasila ndakangotanga kubvira ndiri mwana mudiki. Ndaiti futi momzi mari yamomzi mari yamuchemberi yagogaza saka ndaigara ndiri loaded saka titori kuprimary taitobhadharirawo vamwe vanenge vasitori namari dzemaschool fees which means zvekungopa izvi zvakangokura zviri mamuri zvakatongokura zviri mandiri. So coming to this one yebumudzo iyi ndakamboita this vision yakatanga ndikatoti from 2010 ndikatomboinyora pafacebook page pangu ndichitaura about this vision. Chiti zvimwe zvinhu zvacho unogona ndaitoi paexample yajona kuti unogona kunge wakatumwa unzi enda direction but nekuwarairwa unogona kumboramba uchimboita naro nechichi but kana ingori destiny yako chete hapana chinochinja unoramba muchibatsira unoramba unongodzokeredza chete. So imi you are based in UK? Yeah, I'm based in UK. Alright. Mune family? Yeah, family iripo. Bozona vazhinji manje vanodana mai vavo madira munoita aiwa family iripo asi family yangu zvangu my family life is private inenge iri kusaidi which is good saka but because inini wacho personally chaenda story munhu weinternet media nechi zvakatotanga nenyaya yekuti yamoms wigu so ndo pandatotanga kutopindawo mumasystem ndatozoona kuti aikaka inga zvinenge zviri kutonakidzawo zvichitoendawo but basically zvinhu zvangu ndowanza kungoitira hangu ndiri mubackground. But zvatonakawo kuti sechirongwa ichochi chemothers day nemaitiro atakatoita ndanda kutoapilawo kune vamwe vanhuwo like taiona mafurnitures awanawo. Don't get me wrong, vanhu kubumudzo they are doing a very good job. Manurses majors awo awanawo ndakapinda both the following day ndakazoitiswa tour yacho ndikaona the cleanliness nemarooms awo soka
aiwa ndinopa 5 star. Alright. But zvinhu zvacho manje furniture yacho manje old school. Saka pafananga paino vamwe vanhu kwachionawo Wani- vanogona kubatana nemi eh. then zvotrai kuchinjwa zvotrai kuti zvichinjwe semataurira ndaita kuti tichara chimwe hachitswanye inda. So seipapapa nguva yakatoita seyo iyi ndo nguva yekutoti utoburitsawo shoko rako utochemewo nevamwe. Like ndine vamwe vanhu handandinawo mupfungwa zvangu asi unoziva zvemunomu plus tini changosvika like wana tina shemutarisi aino ndewe kumaraini kwedu saka nhamba dzake ndogona kudziwana hangu. Ndo vamwe vanhu vekuti ndandirufunga kuti ndikambotaura nawo since wari inline rebusiness iroro kuti tikwanise kuti tiwanewo kana kuti furniture kana kungoitawo tumaupholstery masofa mavanogara vachitandarira chaimo. Ukaona zvaaita mabvarukira acho aiita afana tangwano zvinoda kuti zvingodaidaiwo kana nengwe matv acho mavanogarawo vachitandarira after breakfast chichi because the whole day rakareba rinodawo richimbobudwamo vachidaiso. So ndine zvimwe zvinhu zvandakatoonawo zviri kunidha kuti zvinge zvichiitwa. So semataurira ndakaita kuti handisi kuti ndangouya zvezuva 1 ndichagara ndiritoriwe pano handisiri muenzi panapa. Saka like people like vana Bruno Furnitures vayo ndo some other people kuti tingatry kuisawo maword out totaurawo tonzwawo zvavanenge vachidawo kana kuti zvavanokwanisa kutiyamurawo so that tingo zvingoita kuti zvibude zvakanaka. So chemberedza cho dzese zvadzo nevanhu vacho ne-the staff havasi vanhu vekuti vanobhega. Takatoona vanochengeta huku, vanochengeta nguruwe, vanochichi zvinhu zvakawanda dzemazai kuti mazai even mazai chaiwo vanoti mamwe acho ndo avanodyawo nechembere kuti mazuva akati ndo avanodya mazai mamwe acho otengesa mari yacho oita se oita kubhadhara chikafu chehuku. So inini ipapo ndo imwe yengo yandandaonawo hangu hanzi ndataura hangu nawo kuti ndinzi kuti vanenge vachiti chiyo but ndandafunga kuti kana kuti towaisira kana kuti ndoisa maponzi mafish ponzi so that vanogona kuita futi for diet onyatsa kuchinjawo kuti nhasi wakambodyawo chakati since momzigo wavo ti hayi vafishi vanogona andi mabhonzi achienda so those are some of the things zvandandiri kuita sei zvandandiri kuchema nazvo. It's good kuti ukange watowana mukana wakadai so then wobva wataurawo zvaune kufungawo. Tikaona vanhu vanokwanisa kuti tiite partner kana not even just me ungopfuurawo neko. Right, I still remember ndakambodaidzwa namadzibaba Mozi pane imwe panochengerwa futi vanhu vakuru kuHighfields vakaenda nemombe vakavatengera masutu hembe chichi. Saka it's a good idea yekuti vanhu vanokwanisa vane zvikwanisiro vapota vachiyeukawo vanhu ivavo because vanenge vasitorinawo pekutangira vane maprojects vanenge vachiita but anenge asonyadzofamba zvakanaka anongoda kungofanirwawo mbijana kuti zviite sei zvifambe zvakanaka. Even kana nangwe not necessarily kutongoti kuzvikwanisiro unoza kutospenda some time nemunhu unoza kungoita that contact yekutaura nemunhu zvandiri kutaura isi even kuUK iko unoza zvinorwadza unopinda kana kuti unosangana nedzimwe chembere akuudza kuti ndani 20 years haatozivi kana kuti vabereki wana wake vari kupi. So haingawa life yakadaro iyo yekuti munhu unongonidha kungomboona someone wekuti just to talk. Zvakakosha zvakanyanyisa. So alright, amen. Satavharaida amene mune mamwe mashoko amungade kuudza mhuri yeZimbabwe kana pane zvimwe zvinhu zvandingave ndakanganwawo zvandasiyirirawo mukukurukura kwedu zvamunofungidza kuti maybe zvinogona kubatsirawo mhuri yeZimbabwe? Okay, ndingangoti ndo zvimwe chete zvatandichataura kuti ndiri kunyanya kukumbirisa kune mhuri yeZimbabwe not necessarily kuti pabumudzo chete kune all ma-institutions. Mwari akatigonesa ndandine tarisiro kuti ndisandadzokera nechando chiri kuuya ichi ndikambondotsvaga kana magumbezi woti kana chii ndomboendesa
even because apa ndinoda kunyanya kuita center pane nyaya yekuti giving back to the community because inini I was born and bred muchitungwiza. So next port of call yangu ndandofunga maybe chitungwiza general hospital tomboendesawo zvekungoti vanhu vaone kudziirwa nemapictures mamwe atiri kungoona anenge achicirculata kuti zvinhu zvinorwadza munhu patient akarara pasi asina chekufuga. So ndo zvimwe zvandandiri kungokumbirisawo kune vamwe vanhu vari kunzo uku vanokwanisa kubatsirawo kuti tikakwanisa kungoitawo mwoyo wakadaro because theme yandiri kunyanya kufamba nayo heal the world, make it a better place. So ndo zvimwe zvandandiri kunyanya kuchema nazvo. My second theme ndaonyanya kuurira this time mukachazoona mukazotarisa pamapages angu ndakatosumuka. I think muchiri papa ndikamboudza muri Zimbabwe kuti mapages nenyaya akaita sei so that vanonochekawo kuti zvizvi kuitika ikoko. Okay. My main page nini rakanzi muparendi wigo, muparendi wechishona cheche, muparendi wigo, and on Facebook, and kuna Moms Wigo rakangonzi Moms Wigo wa Wigo, iripo on Facebook as well. Ku YouTube iripo as well yonzi Tag Along with William Malunge. Yeah, I'm sure nditi munozongoisa maningirikini maproper yes. Yeah, so ndo platforms atiri kubatika zvakanyanya yayo. And so back on my issue, my second theme yandandiri kufamba nayo, ndakatosumuka kubva UK ndikatoita video ndichiti ndiri kusumuka ndine 100 pounds yandakabuda nayo mumba. $20, 20 pounds ndikabhadhara tax, I think from my house to the coach station, and pandakazosvika kuairport ndandane 67 pounds, 65 pounds vandayachinja that 65 pounds kuisa kumadollars, ndichitira mari yangu yekuzobhadhara for my visa entry. So vandabhadhara from that $67 vandabhadhara $55 for my visa, vandasara ndane $12. Ndoya rimwe $2 vandazopawo akanga andipusha muwheelchair, vandasvika ndamba ndane $10. So that $10 vandazopa Moms wachiti handa mari airtime nechichi. So theme yangu vayachitanga from there kuti ku building capital from scratch, because zvimwe zvinhu zvezvekuti ndakatombozviannounce way back about 3-4 months back ndichiti kune mayouth kana pane ari kufunga kuti arikuda capital but ari kushaya kuti capital yacho uiunganidza sei, uyai tibatane titese timboonesane ndikudzidzise template yangu inini, because inini ndiri munhu wekuti from form 2 form 3 ndichingotanga ndikatora class 4 license yangu, nditena 18 ndichitora class 2 license yangu, and time yese passport yangu ndandanayo. Moms ichikiyawo neuko ndanda kutozvikirawo masheta angu ndichienda kunana Zambia kwese kunana South Africa kwese ndichindohodha. So it's something which zvandinoziva zvandakararama mazviri. So chichemo chandaidedzera mayouth kuti uyai timboonesane titise, because nyaya yekungoramba wakagara uchiti handina capital hazvina zvazvinobatsira. Makangogara uri pachibridge uchiti capital hapana paunozombofamba ukangoona mari iyo yakangoungana yese. Hapana manobhadhara nocomplaina. You see, so capital inini that theme iyo yekuti uyai tidzidzisane, mari inotangira pa00. So ndakatanga nawo ipapa ndikabuda ndikaita kazheti kangu, ukaona $5 nhasi mangwana woenda futi ndobudzoka one $20 uchikipa capital yako, building capital yako. Even nangoruda 20,000 inosvika that 20,000 as long as you are focused and you are knowing what you are doing. So ipapa ndichamboti Moms wazombotaurewo handina mari yaiku UK yandati ndabata mari yangu inini, mari yatiri kurarama pane zvinezvi imari yandiri kungoruwa tumahasos twangu, and so but haizini kuti maybe muna makaseta ground kudhara ene. Hapana ground radakaseta kudhara, because ndiri kutaura kuti starting from zero handiti. Zvafanana ndina mapasa anogara naMoms Wigo wavari kugara nawo mapastors,
ndo mwandiri kufamba nawo ndichitovaudza ndikati ipapa zvinogona munhu anogona kutoti apa taakuvharwa apa chichi wati ndosaka everything I'm documenting pandinobuda ndodzoka ndikatenderera ndikaita kuti mazheti twangu handiti ndodzoka totaura kuti nhasi taita kamari kakati nhasi taita mari yakati so template yandiri kushandisa chaiyo haina need yekuti you need motikari yekufambisa you need chii chekufambisa so everything is documented there zvokuti you will see on my pages kana ndatanga kuzviisa $5 ukabuda mangwana ukandotengesa kana something alright for example ndine pekuti like zvandaitomboita kudhara ndaitozikana unzi wigoche mazuva ndaitengesa majini akamusvikira une mari chete anokukumurira jini raakapfeka adzokera umba ane shoti achitenderedza so kana nango izvi unganidhe kana capital here sparks iyo hembe wakapfeka izvezvi kana jini rawakapfeka apa turi kuti uda kungotangidza kuti uda kuti mari yako from $0 to $5 ungatadzika here kana ungotengesa kana bhutsu yako $5 watova $5 isusu haatisiye mari muna yangu yachingoti ofa zvakanaka so ndine matemplate ekuti kutobuda chaiko netumabhaketsi nechichi ngosvika kana parengi boys ndinoda kugezerwawo here motikari mopiwa madhora motsvaira moita sei dheira wachorawo toita iroro ukawana $3 ukawana $5 it makes a difference mangwana wakuenda futi ukandodhati $5 yawana nhasi mangwana ukandohodha matomatoes ukandoisa matomatoes apa kana ukahodha mapotatoes apa wakutotengesa the day after tomorrow haichisiri $3 yatowedzera yatova $8 ya $10 unenge uchitoramba uchiita sei uchitofamba uchienda I think mageto isada kudzidziswa but vanhu vacho vane nharo zvavo hapana asi kumainbox unoona vanhu vaisa vanenge vachizara vachiti amuparendi ndipo mari yakati tipo mari yakati but kuti uya tidzidzisane tiite sei bcause inini nyaya ndiri kutaura kandi haisi yekuti ndogona kukupa ma1000 kana chika ndoda kuti iwewe watanga kubuilda capital yako iwe ndionozoziva zvaunoda kuita iwewe ndionozoziva masevhero aunoda kuita mari yako asi unotonzwa umwe achiti mazotanga kuda kubirwa kosha wabirwa mari ipi werotaura kuti hanzi wabirwa iwe uri kuya une 00 ndangokuratidza iwe chete kuti unospina mari so chete mageto ane problem nosika mageto asina kusimuka you see and zvimwe zvinhu zvacho futi nyaya yekungoti kunyara kuti ndozonzi ichi zvakati inini kana ndiri kubva all the way from the UK ka uchatoona maclips angu ndikutopinda ndikutoswera mustreet kana ndichitotengesa chibage kononkobhu chaichaiye $4 for $4 chitodedzera but hachisi zvekungoti ndiri kuita kungoti ndiri kungonakidzwa ka ndiri kuda kuti kana inini wari kumboona ndiri kugona kuchitengesa kwaiwo wazonyanya kushamisire chii chekuti unotadza kungopindawo mustreet ungotengesa inini ndakakura hapana chandisina kuita mazai mustreet chaiwo ndaitengesa mafreezes chi everything hapana chandisina kuita so ndiri kutaura zvinhu zvandini ndichiita sei zvandini ndichitoziva aiwa muona mageto idzi I think tofana nge chimona zvimaworkshop zvimachi zvinotidzidzisa zvinhu zvakaita sei saka muchinge muripo mune muchiti guide down nekutiudzawo zvinhu zvinoita sei zvinoita kuti zvifambe because of our time I think zvichita kuma 1 hour something you know mamwe mafans edu anenge asina madata vamwe anenge asina chino in Zimbabwe life yacho zvayakaita atingoti mhomuzi wangoti ndo wangada kutouya mhomuzi we go tiri pano hatipindayo timbonipaisando nyaya iri kutaura mwana weka akati anzi ndandohodha chibage kudema ndikati ndobva abuda bvando ne 200 chibage zvinyoro muraini wanatati chibage chimonyoro pane dhorobha wanhu ndobva wauya wakatenga ndobva enda paTM ina handina kuenda musi wacheuri atotengesa chibage chiya ichi atoya asina atoshopa zvikanzi nyama ichi ndechapera zvanzi vadzoka futi ndikati ndada kuendawo kurutengeswa ndiona vanhu matengero waita chibage chiya ichi manati ndoda miti pai zvanzi miti pai imari ndikati rutambidzwa kamari
ndobva handipamba ndatenga mitipai vandanakirwa muruda nyama yakaita sei handitenga ndakutotanga udya tumotobva ndohodha fishi mheno kuyeyo kuchirong chenu mazihombe menyu vanapiwa 6 ekudya ibva atengesa bva wana imwe vatumidzira ndakatoona kuti ndigarira maoko nechibhazi changu ichi izvozvi ndatotanga kutotengesa fishi kana ndiri kuno kuharare ndoisamufiti ndotanga kutengesa fishi ndoendoona drive ndotengesa chibage ndakatoona ndatogarira maoko matodzidzawo ndatodzidza handichagariri maoko unodya zvese zvounoda ezve ice-cream ndandiroda kotina 5 liters takasvika pasina vatenga ma 2 liters aine ndati padikidiki kapu yazara kabadiki nyangwe kuri kutonhora mobviko manje vanozopedza vada kudya nembeu ini ndiri kuti naitoda kumbotiratidziwa ndingangotaure kuti ini ndandakatoraro nezamukana mota ndinayo chinonditaza kuti ndirege kana kukwira kubva kuchitumwiza ndoti kune ndihodhero fishi parong cheni ndoyandozadza 10 kg yangu mazibrim mahombe ndototanga kutengesa ndakuwana ndatodzidzawo ndandisingatozviziwo ndozvoti pamwe pachoka pane vanhu vanotidzidzisa bozi chiitika nje kuti muzimbabwe muno muchandakaona mageto yudzi mazhinji haadi kushanda bozi kuramba chungochema kungochema kungoti zvinhu zvakaoma hapana siri kuandazenda zvinhu zvakaoma zveishuwa but iwo ukaramba wobva wazvitsitsirirawo ungoti zvinhu zvakaoma ka hausindi kutraya kumanyuvhawo zvezviwa zvinokutsikirira zveshuwa pane pakaipa asi kana ukazombowana mukana mumwe musi nda umbotenderera newe sparks umbonyatsoona kuti zvandiri chitaura zveshuwa shuwa ka it's easy unoziva kuspina mari handisi kutaura zvokuspina zvokuti munhu wobva all of a sudden waaye millionaire ka tiri kutaura survival ghetto skills of survival chaizvo hapana guarantee hapana paunombofa wakararana nenzara ukabuda chaiyo makuseniseni chaiyo ka uri kuzwa kuti nhasi ndiri kunanga apa ndodai you don't need to start big, you just start small. Mobzo chaiyo vari kutaura mozi pane nyama yamusati madyerezinezi yese nderaisa muti pataenda kugochigochi patagocha ndikatora $10 poko gochai patagocha kwaudodya sadza kuba ndiri kudya zvese so hapana pakuti unomborara nenzara ende apa pati zvatiri kutaura hatinamboshandisa kana mari yangu from the UK iyo yatiri kungotenderera iyo bcause ndo imwe theme yangu iche yandandiri kuda kungoti ndingoratidzane nemageto youth kuti zveshuwa ukaramba wakagara zveshuwa zvinokuomera aiwa mufuruka like sikutaura ndasoita I think tofanira kuti timbotsvage time yatokwanisa zokurukura tombokurukura nyaya dzinenge dzichiita nekuti mageto youth toita sei kuti zvinhu zvedu zvichinje toita sei kuti zvinhu zvedu zvitange kufamba because hapana mari anozombobhadharwa zveshuwa nekuti hanzi uyu anonyanya kukomblena kudarika uyu azokomblena voice iri pamusoro kudarika uyu hapana munhu anobhadharwa nenyaya idzodzo saka tofanira mbozota arrangement kuti mombouya mombodzidzisa mageto youth I'm sure panoita 1 2 3 vanobatawo dzidziso hanzi hapazoshayiwo 1 or 2 anogona kudzidza and then lastly ndandiri kunyanya wise on that one but I think it's a program yandiri kuzodzoka ndichiita September sometime around September issue with the drugs madrugs auraya wana ndo imwe nyaya ndinoda kuzodzoka ndichitaura drug awareness kumayouth edu so but for now tombotaura izvozvi hatingazozviintroduce zvese yemadrugs aiwa ikarati yemadrugs anyway thank you very much mukuru for coming mwari vakuitire zvakanaka nebasa ramuri kuita kuchitungwiza kwakafarwa musi wemothers day I'm sure that feeling yawakafilawo iri very important yakanokonekta namwari mwari vandonamata inini andakanzoti hanzi adye chemunhu mahara anodzosera saka zvamakaburitsa izvo zvizoita se zvichadzoka zvatodhabhodhabho gogo aiwa ndoda kukutenda isingaiti I think show inoika vanhu vakatoimirira because we need vana gogo vakaita semi vari outspoken vanokwanisa kukurukura nyaya dzenje mafamba dzoita nekuita sei even the way amatana nyaya yekudonhodzo
kona daitangu yatiri serious panapa chichaya kuti makafamba sei kudonhodzo makafamba sei wamwana waigona kuzviona zviri boring but the way amazvitsanangura nayo ende tanyatsoona zvoshuwa kuti kwakafarwa saka mwari vakuitire zvakanaka amen kana iwe mwari akukomborerewo aiwa I receive next time pamunoendawo apa achera kudonhodzwa kwacho munongondaidzawo aiwa ndokudeedza kakawanda mandine ndichapinda ndokudeedza sparks munongondaidza kuti chingokavha chingodza vanhu kuti no ndo zviri kurongwa kuno zvikuita kuno zvinoinspire vamwe vanhu nekuti vamwewo vanonge vachiona nge mari yavo yakakosha zvisingaiti vakazivawo kuti kune vamwe vari kuishandisawo kunherera vari kuishandisawo ndishona yacho inototaura kuti imbwa hadzisvinure musi wani muzuva rimwe chete so it might take time and kana inini wacho zvandinenge ndichiita nezvandiri kutarisira kuita hazviri kuti mari ndinayo sereke asi kuti tineti kuda kutotiwo zviite se zvifambe kune vamwe vanhu bhozi zvimwe zvacho tiri kutonegleta contributing kune zvinhu zvekuti zvaigona kurerukira kune vamwe vanhu vanenge vasinawo ndizvozvo chaizvozvo aiwa muri Zimbabwe thank you very much for supporting thank you very much nekuramba muchingoona kana chingiri first time yekusvika panapa usina subscriber unofanira kusiya wasubscriber because panapa toita mashows akasiyana siyana toita madiscussions akasiyana siyana anogona kukubatsira nekuchinjawo life yako usually mamondays toita inonzi Uncensored podcast, Tuesday toita realities of Christ, Wednesday toita my way start break saka une reason yekuti usubscribe kana kuti follow because kana pachinge paine zvimwe zvatinoitawo zvausingafari asi tinoita zvimwewo zvanogona kuita sekufarira saka gara wakasubscribe gara wakatifollowa with that we are out.